Mutungamiri wenyika panguva inoyi overslammed by his media policy yaakauya akakomishina nokuisa in place achiti ndozvichasipisa aiwa leadership yake achiti tinoda vanhu vanouya vachiita basa ravo rejournalism zvine mandorokwati. Panguva inoyi tichiona nhau yana Blessed Muhlanga yamuona kuti ndiyo yakaignita maissues ana bombshell kesa ichichiridza panguva inoyi nekuexposa corruption inoitika munyika. Sanapinda mashoko amuda achitaugwa panapa nemaadvocate ibva subscribe like on the bell icon. Mairi anodanyira chiti ndiye mangwana whatever you were launching is subject to section 61 of the constitution, which is the only media policy that is binding in Zimbabwe, to the extent that you are trying to dictate how the media should report or conduct itself, or otherwise encroaching on media freedom. Your media policy is unconstitutional and invalid. Media houses have a right to be independent of control by government or political interest. Anoposa the section of constitution anyora zvakare achiti state-owned media must be impartial. State-owned media must allow for divergent views and dissent opinions. Every person has freedom of the media, and the broadcasting houses have freedom of establishment. Anything you are trying to put forward that violates these freedoms is unconstitutional and unenforceable with its new leaders. Mashoko anotagwa panapa nana Maire achiuya achitega vana diki mangwana achiti yes munai muchilunja mamedia policies enyu, but according to our constitution section 61 zvamuri kuita zviri kuenda against the constitution. Achiti aiwa kune freedom yevanhu vese vanobroadcasta, kuti vane freedom yekuti vabroadcaste zviri divergent, vaone maviews pamwechete nemaopinions ari dissenting. Mashoko anobuda panguva inoyi anouya achislama achiti pamwechete nestate media inofanira kuzikanwa kuti inofanira kunge iri impartial. Panguva ino haifaniri kuva nemasaidi kuti inongosapota propaganda yebato iri kana kudii. Mashoko anoitwa panapa advocate Fadzai Maire. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu mafunguro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.